yo apisha akauma pano zvauchadzidza handisiwo kufananidza chingweya dzidza so vakuru vadare chiwon chifane kumbare TTT dzidza manso ofisa muda undisungirei asi uyai mundisungirei pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei ofisa muda undisungirei chamba changu chindisungirai pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei pfungwa yekutiza ndo yandisina ndati ndimire ndingorizina asi rega ndifonere hama dzangu dzekwandinogara dzigondibatsira kuchuspota kuna anouya nekuti vanotoda kuona ndichinyura handingafonere angelofuo nekuti panopozotanga honda ndinomuziva anotangisa violence tikazopedzisira takuhighlands kina mazono zvikamutinya asi dare racho ndongogara ndamupira ofisa muda undisungirei asi uyai mundisungirei pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei ofisa muda undisungirei chamba changu chindisungirai pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei koda ndifonere Sauro here kana nemi zvinozoita here angazoti polisi inongishura zvimwe yauya futi kuzonditora wandinotemba ari kumagaba block 4 kumagaba iroro ndiro bhuru remudanga mabhosi yala hapana chinoramba so kilati wekuhot property ari busy ari kuvaka manshani asi anogona kungotuma ayati tofata kupai 50 ofisa muda undisungirei asi uyai mundisungirei pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei ofisa muda undisungirei chamba changu chindisungirai pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei pfungwa yekutiza ndo yandisina ndati ndimire ndingorizina asi rega ndifonere hama dzangu dzekwandinogara dzigondibatsira kuchuspota kuna anouya nekuti vanotoda kuona ndichinyura handingafonere angelofuo nekuti panopozotanga honda ndinomuziva anotangisa violence tikazopedzisira takuhighlands kina mazono zvikamutinya asi dare racho ndongogara ndamupira ofisa muda undisungirei asi uyai mundisungirei pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei ofisa muda undisungirei chamba changu chindisungirai pfungwa dzenyu dzandifungirei ende makandimakirei